Hello guys, hello everyone. Nhasi ndauya ndiri kuda kuratidzai kuti mabhitsi aya etaipiyana makadzi ehouse yemuno yainomhanya iya muno muSouth Africa vanoiti likombo anoitwa sei. Saka guys, kana uri mutsva pachannel yangu ndokumbira usubscribe nekulike nekukomenta kumamwe maproducers. Kana mune mabhitsi amunenge muchida ndikuratidze kuti anoitwa sei, munonyora kucomment section ndokuitry and then mukwanisa kudzidza, mukwanisa kuona kuti zvinoitwa sei. So uyu mapeks andichashandisa apa elikombo, kana muchimada muchinge musina munondibata and then ndokwanisa kubatsirai nawo mapeks ndokupai. Munondibata panhamba dzangu dzewhatsapp dzinoti +27 640 638762 +27 640 638762. mondibata ipapo ndokwanisa kubatsirai nemapeks aya. Saka guys, ngatitangei tionesane kuti zvinoitwa sei, bhiti rinoitwa sei kubva pekutanga kusvika pakunopera. Alright, takutanga guys.
Hey!